10. Ayo taurai msoro zvataurwa uko. Ndaenda kubasa kwangu kwandinoshanda. Ndakadarika nepamba. Ndakadarika nepamba baba. Ndamhoresa ndichwa kwenguri kuseni. Ndichitindira umhanyira kubasa. Dare baba. Vakanditi ndive Jane ndakati vanditi iwe wauye panapa ndenichikuda ndinotsamba ndine message yandikabata mufoni yevakadzi vangu. Ndakati ndakati alright iwe wangu ari mumba vabuda vanditi ayo handei mumba umu totaura nyaya yedu shuwa takapinda tese nevakadzi vavo vano vakadzi 2 tapinda tiri wangani uko 4 mumba muimu watanga kutaura kuti anzi Jani ndakubatira message kuna maisheri yenge ichiuya kwauri zvinoratidza kuti iwe uri kudana nemukadzi wangu. Chinini ainina izvo zvandinyatsuyani hanzi aiwa pane message iyo yabva yakubva message iyo yange yakanzi usazofona pane 1 message iyo ava takarohwa ona chironda ichi tese nevakadzi vake vari ndakarohwa kusvika ndachangotaura zvese zvese zvawaitiroera saka inini ndapedza kutirova vava vakanditi Jani pamhosva yako yaita iri panapa ndoda mari ndoda 2000 pakuti bundu rangu ritese riserere kwanise kuita sekuwirirana. Handisi kuda kuenda newe kudare, handisi kuda kuenda kupi kwese, kuda kuti tiwirirane papi pano. Shuwa ndinofungawo pamwe ndikuti vari kuti inini ndakavakanganisira. Ndakabva taita se ndakabva ndabuda mumba muyemwe ndobva ndaenda kubasa. Ndakapedza 2 days ndiri kubasa. Pandikazouya ndakauya ndakamarika ndakauya ne 700 ndabva ndatuma munhu ndavapa zvinezvi aiwa kachimura Chikabvisana ndati taura msoro nyaya. maraba taura nyaya. Anozi maraba. Ndiwe maraba. Pamusoro ichangamira. My worship. Nyaya yangu yekutanga changamira ndinoda kukuudza. Ini ndinorwara negrowth saka ndikwanisa kunyatsogara negrowth musana ndinemakazi saka ndikwanisa kunyatso kugara zviri stable ndingoshika-shika kuita sei saka ndakukumbira ini sandati ndatsanakushika changamire ichokwadi zvekutaura muchinda ndakamurova ndakamuvhura nyaya ndakamuvhura changamire iri panapa Taura nyaya yako vachiona. Right. Nyaya yakaitika chakamira ndeyekudai. Muchinda uyu ariramira pamba pangu. Ane 2 months kumashure achiramira pangu. Ini chiri muzira yasikandisiri. Mazira ndaniita inini. Ndemufoni. Madzimai angu ine foni. Inini handina foni, ini vese vari 2 vane foni. Lanangurogara mara yangu ndine 2. Anogara mafoni emadzimai angu ya. Saka ndinotora foni yemadzimai angu. Nditotara panoenda kutaura zvanoitiona paya. Ndiona makoza ari kupinda emuchinda uyu. Mumadhaiuzi aya ndichiona makoza apinda. Namba dzisina zita idzi. Dzirombotaurana nemukadzi wangu, dzirombotaura nezvei. Ini ndine zvigaito. Ndatora chimwe chigaito ndapamai ndikati imini itai bedzi dzenyu. Uku ndikwa baba ndapinda nokwana. Saka uyaitora madzimai angu ndapati chigaito kuti tinobva kuma3 zvichida kusvika kumanhembwenza inonge kuno nguva inouya vanhu. Saka panaitarira mufoni, mwaindudza kuti munhu ari kupora kubva kuma5 6 kuma3 nguva dzangu dzinoenda madzimai angu kugaziya. Saka ndakatanga kumutsvaga. Ini handida kumutsvaga. Ndoda kutsvaga munhu yekusvika ndamubata chete.
kusvika ndaona kuti ndini munhu ndamushaiwa ndakazotora chigayo chachimwe chechichuta ndachadasha ndikati munhu wamwana ndakaisa chigayo changu panapa ndichikwandichirana mbondidetseraiwo mbosara nabe ndichitaura murume ari kutusana kuti chigayo chanda ndakaisa chipiri chiya ndikati mbondisarai nacho ndizvirundinetsa mwana mangu kaikwengu yakaita se ndikati 2 state nditapedza vanhu kadzimeshuwa maraba ndikati kadzirosara nacho inda yomba ndainda ndainda ndati madzimai angu achikuda kuenda kuchigayo ndichikuda kuenda kumakwenzi ndotogara kusvika pedza kugaisa ndichotea pinopinda mumba ndinochona vasingatisiyi saka indai kuti vachipinda mumba vachiisa foni vavo pasi nditarira ndoona namba dzirekuda chete ndati andichamubata inamadzimai angu atinombovavuza ndakubata munhu ndiwandikunda ndichitenderedza nawo madzimai angu pamwe akanyuma ndakazoona vaisa pini kumameseji ndikati good ndine mukangu ndinaye avaisa pini kumameseji kuti vanyumwa kuti baba vako vanogona kuvhura mameseji kuona mameseji pamwe dzimweni ndodzova munhu ari kundifonera ari kundikadachi mameseji ena andakabvunza ndichavabata ndakadzoti rimwe zuva ndamuka usiku ngatambwe ndatora kuzuma fofo yandipe foni yangu pana munhu ndakufonera udafonera pana munhu ndakufonera chete kazifona ina mari ndikati aiwa ndipei pana munhu ndakufonera wabudisa foni yangu yawo nomba wandipa ndandafona zvishuwa munhu uyu usiku uwe ndakatora ndakafonera mwana wangu usikana kwarara ndomubvunzawo dzimwe nyaya ndapedza kumubvunza dzimwe nyaya ndipo ndakaenda kufoni ndakutsvaka zvimwe ndikutsvaka masokosa zviya ndipo ndasangana meseji iyi ndotara mumeseji rudzi ukaona ndikakatakata foni woziva kuti pane vanhu asi chiinai ndikati mai mwana mamboona nyaya yangu taikorara tese kanzi ndei ndikati ndikuona meseji iri mufoni menyu asi meseji urodza kuti ndimakainyora saka ini zvandinoda kuziva kuti wamanyorera meseji yendiya nguva yayo ndakarara navo madzimai akamba wati kuda pana ndikati aiwa handisi kuvamanyira vachadzoka chete ndaaramakara kusvika vatodzoka kanzi ashumba mukaititaure ndakatoraapa kaiva marapa mukaititese taure ndikati aiwa kamada zvitora mai ndizvandimutoraoi kanzi meseji mujani ndikati yajani yakanyorwa nani kainini ndichinyora jani ndikati nemakei makamunyorera meseji iyoyo yakanaka here ndiwabvunza kanzi aina ndikati sei makazomunyorera kanzi no muchinda nenguva refu achindikonza panapa saka ndikati munodai kundikonza kuti ndidanana nditaura nyaya ndisikuizwisisa kanzi nenguva refu tindodanana ndikati zvinguva ikaita seyambuya musatadza kutamba ne kanzi ini munhu ane mwedzi achindinetsa nguva ndakatomudaira ndine2 ndamudaira ndikati munadzo kanzi ndikati orit manje nandikuti vachikusikidza wangu iyeni indaimutora jani muite sei muinaye kaine madzimai angu ati ini kumbopa jani ndina kuna mutorasi zvamanje manje ari kunosvika panapa ndikati chirudzi chipi aisvika panapa kaindezvo ndakarangana naye ini mikoza marakarangana ndabasa nazo imimi roya pasi mutora munhu ndimwe naye matorora muchada mucha ndimuchamaziva amai vakasimuka achigadzira kadzira kuti anomutora munhu muchindakabva atosvika zvakutsoka madzimai ziya ndikati munhu wamwari maita basa pano pane mazwi emwe aripo asi haachari panze anepi mumba totaura tichingopinda mumba tigara ini ndakatozvidza sekupinda ndirimuprofita mukuru ndakagara kumusiwo ndikatimuprofita mukuru ndatitogara kumusiwo ndakagara kumusiwo ndikati memarabu taurai mazwi emwe yatinzo amai ndombo vakatanga madhu kanzi vakuru nyaya dzedu dzadzabhondoka vari kudzava sei ndikati vakuru murunzari zvitaura maya kai ndiri kuzvinzwa ndikati mama mbowirirana sei kuti zvizopamba zvakadai kuime marabha mama mbowirirana sei kuti mutaura nyaya dzokuti dakudanai kuti muita sei kana mai marabha kanzi ashumba ndiregererei murume akandinyekedza aita doni pa2000 ndikati bhouku iwe ndinotogere nebepa umbogo nobauya naro munhu achiva nazo kuti pana mupo ndikati vakuru isiteta nyaya mega pabepa achipedza kunyora ndikati gudhu chisai umbouzero wechunhu chandakuda kubata nemaziso nobaisa wachi ndikati ndikati mai marabha wacho nyorai wachi utipe wachi nobaisa
ndatarisa zvinhu zvose zvebackground ndikati bo ime marabha wacho nyorai nyaya dzenyomoga Tipei tsamba iyi. tsamba iri kuuya Tipei zvese. ndikati nyorai paika ndobva wanyora vapedza kunyora ma ini ndobva ndakachiti ndikati mai marabha ndigere nemumakorosa asi pane one secret andandinakuuza Ana kutaura nyararai. murume wamunai munomusha munomu hazi murume igaro ndiri kuudza madzimai yangu Asi. nandakaudzati hasi murume igaro asi nenguva dzose dzemusingarioni kuti ati muchi murudo saka zvandakuita garwe makuriona iwo jani nyaya chagona madzimai yangu nechokupikishaandikati bo tanyora ndapedza chamwari asi mose da kupedzera takuda kutoona garwe manje ndakarova vanhu kwete bichana pa zvokuti dandisina kuzobata pakati pavo pamwe mwana wacho indada kuti bhosi waita ndove kuti ndandakasa saka nditoshamisikapo vakuru ava vachitouya kutomhangarira inini handitoziva mambo pamusoro kuti purisa kavane munhu ava nembani anosuka mwendiani akukuta Maraba. Wakashanda basa ramambo nemupurisa wamambo newasapo. Wakaita basa. Asi pakuzochacha ndipo wakakanganisa. Waifa wamutora umbowo nawo. Totoshanda nyaya. Kana wakuibata mabatiro ako ndiye aibatira kuti wakuita extortion. Nokuti hapana ane authority ari kuzadzisa. Zvauri kuita izvi zviri kuitwa nemazvo. Nawo wauya kuno kusvibisa authority. sabhuku wangu ari muno nyaya ndakatoisa kwasabhuku ina nautonga munhu undakomuudza Sabhuku akagarira mashoko manje. asi ndakamuudza Iye sabhuku tofa kumuchacha. Nokuti ukaona paita chikomba. Haana authority yekutonga chikomba nokuti pake paakagumira ihuku. ende kana kuchitonga Ende manje ipapo manje akagarira nyaya iyoyo yaifa kuya kwamama. sabhuku vakaigarira baba ndikobandika zve4 days chete vanoigarira mazuva akawanda Apo wadifenda. ndatowadhipenda kozi Takudzokera kunyaya. Wakaita basa marapa. Mukuru wacho muiziya. Sabona kanyorwa kunzi chii. Now nyaya yapera iyi. Akuni kupomera kuti kudana nemukadzi wako. Wake andiro. Now imi machi. Imi machi. Nyaya yapera maraba aita kuti umbowo hwake ahunganidza waita ako maraba. Imi machi. Anaite machi. All right. Unondi machi. Kuti mimi mafura dara ndiri. Mushiti nini Akunipomera. Right now wamunhu makwira wewe manje. Ndiye akugara umbowo kuti umbowo wangu ndehuu ukubata kwanekaita chikomba chinenga mukadzi wangu. Ngarega kupindura ngacheka kupindura. Amai marapa weku. Ayo. Maraba. Baba vakauya kumba kumuku ndakati aiwa kana marabha akaita zvamuri kutaura kuti endai kudai handii ndakapa marabha mari yanga asisikaisi saka marabha arikuti ukareka kupisira mari yangu iti kukupisira mumba saka izvi zvese zvinatambudza kuti kwatotobobatwa mawachi Ayo. Maraba anoita zvese anoda kumiswa semamisira tiri kumuita nhasi nokuti ndakambobva kumudyira mombe mbiri mazuva apera ndauda kumudyira futi apa panapa temporary right tirikuda kudzivirira mhosva isati yaparwa namaraba amai maraba uyu ndiani weyu kouri nawo wabatwa nemhosva murume iwewe wabatwa nemhosva maraba pane mari yaifankuya kwauri iri kupi nemurume oyo Yanga 700 yacho iri kupi iri kupi iri kupi mari yacho taureti inini ndakanzwa nyaya ichitaurika
ndoda kuti nditaure maitiro yake aiwa taurisa stereki twabvunza nyaya yemari ndakapa amaraba awapa amaraba amaraba akakupa imari yacho aiwa don't worry aiwa hana hana ngomira changamira pamusoro amaita urai akapuwa 700 yakapiwa muri chii ndiyadzadzi mukomana apo 700 akapuwa 700 paya panani iye akapuwa akapa apo bapisipa chinzi ndakasipa achienda kupa mahabu akapiwa 700 akaenda nayo akati ndatora 700 pamusoro 700 ndikuda 2000 akareka kupa 2000 ndikuda juice ndikuda mombe mbiri achichaja akandipinga chipiri oraita mai zvimwe zvese marabha wavo patakuzopesana manje kuita chigidha gori yamudarira manje ipapo zvimwe zvese ukunga kwandiri kuenda kungobhenefita iwewe saka iwewe kana zvichibhenefita iwewe tendera kuti dare nditore matana akanaka iwewe kana ukapuwa nyaya iyi yakangonakira iwe still nokuti punishment yakaunga unayo kudana handizozete saka tira kuzoti kana punishment yakaiwana kada kuchinja munhu izodare regedzainzeke kuramba nyaya tsakamira ini mari ndapiwa iye ari kuti akandipa mari manza panopanwa mari pandonyora nambasi anokona chikombaa chibata ini ndakanyora nambasi ndaburisofupanani akandipa panani ndainge aromborani mutsakamira uye aiva nemari padini anditane zvei anditane zvei chinhu chakaitika ndechokuti vakaroora amainini vangu mukadzi wavo vanogara naye saka vakandidedza vakanditi pamudiki ini ndakarohwa namarabha ndarohwa namarabha akandibvunza kuti iwewo unodanana here naamaisheri takawirirana ndakataura kuti isusu taitokonzana saka ndopa ndakati inini saka iwo wakati kudii zvakanzi ndakapindura kuti inini taitokonzana takasati tadanana ndakati ho asi marabha akandichaja $2000 ndopa ndakati $2000 zvakanzi ndakati ho saka iwe uri kuda kuenda nayo rini zvakanzi ndichingobva ndiri kuenda nayo saka inini ndaida kuti ndakaziva kuti zoshuwa mari iyi yaenda ndobva ndakaenda kunomhangara kupi kuna nasekuru abushu kuti uyu ari kubhatarisa ndopa paakauya uyu nomari abva andipa 700 yeye ndobva ndaenda kuna marabha ndobva ndasvika ndakabva ndamupa pamba pake madzimai ake vakuru ndo vanga vari kutoripo takatodedzana takatobuda takatotanga kutotaura takabva ndamupa mari iyi saka ndamupa mari iyeye marabha yabva andita waita basa shamwari unogona kuita wagona kutiyananisa ndichingobva ikoko kwamarabha ndakabva ndaenda kunotaurira sekura vamwe vacho navapo ndakanotaurira nasekura vana sabhuku bushu ndavataurira ndakati ando zvinhu zvakaita marabha ndakabva ndadzoka saka pandakadzoka inini aitoramba achitondinetsa kuti iwe jani akasandipa mari iyeye inini ndichafunga zvandiri kufunga ndogona kutomuuraya kana kunomupisira mumba Alright, nyaya iyi yofunga tuende mberi. Uyu murume wechikopa chemukadzi owacha ndombo watina wanditanga mberi. Ini handinzvi kune tsuro yemunobhiya mai marabha varipo ava ndikuzonyanya kuti vanhu vaikonzana ava vainge vagudo chete vaita sei nemunhu vakaita sei vafamba sei munhu akauya nemari mani kana kava pamwe akandipa maidhiro acho ationa ngangotaura kuti maidhiro Semombe maraba ndomse. Ina waste time kana kuchitara. Ndio zarakuti anotengesa msoro. Masala mombe mwesheti. We kai mari ya sale pako. Murumo uyu aizenza mai maraba. Mungara batuzemba tuseke. Vari. Kasa amai maraba mnowasiya. Maraba amusero. Amuziya here. Unoziya. Mwise $300 pamunhu. Maraba. Times 4 is 1.2. From 700. But $500 to $29. It's capable of paying. Because I got my in 2 days time I got $700.
Dari munhu murume anomhanya kupfuura ipapo. Ndaifunza kuti mangwana chiyabva ndikatimupe sedare. Unotonga sedare. Mupe madhays kuti aita sei? Abadari. Oh. Kanyemba. Azegu. Mumbwe dzakaipa dzotorakadzirana. Saka kana wanga kwamhanya chipfumo chomwe chichareruka mudare maoyo. Ndibamnini yako. Zvinotonyura wese. Mumbwe atita sei? Ipapo. Iwe murume wakupidza $500 by end of June. 29. 12 o'clock tatopedza nego. Wakaita basa futi ukabatsira kuti 700 yende because airamba achibhadhara kuna maraba nomusi. Iwe 500 zvinoita kuti isvikapo before 11 vachotakadare isusu 12 o'clock maraba anopa vatora mari yani yes but maraba is so abusive. Maraba paakaona ndakanganisirwa aifa kutora mastages ati abusive. Iwewe unoziva zvandisingade unoziziva kangani ushauri chichizoti mambo mandiomesera kumba akawanda misire mombe yake aurove munhu zvokuda kumutsira kumakuva ko dare rine basa rano nderei dare redu ramambo audi kudyiwa munda izvozvi zvandinoona madzimai angu ndotone muroora ndakatoroa futi izvozvi same time andaona muroora ndakatoroa chikomba chemuroora nenyaya iyo saka ndakakwadzota ini ndida kuitirwa nyaya idzo dzokamba pambiri aida mabudizere muchaona mabhanini kutora munhu ndakukudzanyaya iribuya sabu andinowadziwa nyaya dzagarwa munharaunda tinosvika patiri kusvika kokuti violence inoita sei inowanda. Zviri kuda kuti nyaya yekutaurwa nezvayo yekudai mazvinozonitaura mira yekutorwa navakadzi vanhu vasina kurorwa kani komu wakawandisa sabo nyaya dzenyaya zvikufamba kwai nyaya dzese dzaitika nyaya dzese dzaitika dzekutovaashadaisiva pamusoro ichakamire uyu murume akupa kuti ndichitaura zvese zviri kuitika mukati memusha munzvimbo medu naye murume uyu murume uyu izvozvizvi tine munhu akasonwa 26 tichi ruoko rwesoro nemwana wake atemwa nebhemba. Uyu murume uyu violent zhinji inoitika mukati menzvimbo yenyamahumbe inobva mukati memusha womurume uyu. Andiri muruna zona ende ipapa hatete kurova munhu nomupini ende anotaura kuti ndinouraya. Andiri muruna zona saka murombo wokuuraya pamurume uyu haubve. Iye sabhuku ivava chaiwo vabvunzei kumusangano wasabhuku chaiwo anokuuya here uyu murume uyu hauye. chida kutaura chokwadi isusu namarabha kubereka zvakadambudzika kuti nyepere munhu kana kuti muvenga kana ane nyaya dzake dzaita nevana vake vanenge vachitira kunze kusiri munzvimbo hatina dambudziko namarabha asi kuti kana vachitana nyaya dzavanenge vachitana kunze chitaure chokwadi hatisi kutya asi kutaura chokwadi makundivhirikidza vakandiswa kuvhirikika zvomaito zvakaita marabha zozorova vanhu mumirai ini ndikuti nyaya yapinda mudarira nhasi inyaya yamarabha nechikomba chaakabata nhasi tachipedza marabha unotora $500 yakutsva 29 handiwazizwa nyaya yawatora yechipiri ndokuti uifambise zvakanaka ite kuna sabo usarambochirova vanhu
wakarambozwa vanhu ndokuchaja kuti iyo nyaya yakafti ichidzokarova ndokurovera mombe. Ndinoda kuti vanhu tive there are referral cards dzatoka kushandisa andizvo yakabva kwamambo inoenda kumapurisa yakabva kwamapurisa inoenda kuna CCTV ungiri nyaya yemwana mudiki yoenda kuna kansela. Vanhu vatinavo vane vanopa influential positions vanogona kutunga nyaya dzemunharaunda ndovatoita sei mara ndibate zvandokutaurira. Ndinoda kuti ugare zvakanaka nokuti next time wakarova munhu mupini ndinokudzinga munhu une kwawakabva iwewe. Marapa teerera kuno ndakakuudza kuti ndinogarisa toda kuti utaure wega mazuva awo wakataura ndiri kumba kune kudzinga munhu taura wega vanhu vachiziva handii vataura ini taura wega Unowashatira taura wega ndakashatirwa amakatana ndakatanga mire maraba kumbira regero kwaona avaonani ava vanhu vanitaura zvavandataura iwe chamani sumuka the hunter become the hunted ndozvavavika auya anga achivhima waina azovhima enda munosaina baba the hunter become the hunted. nditomuda bhozi ndikatopedzerana naye ndakaita kumapedzera muti anotaura ndikatokwamuramo ndikatopedza nyaya idzodzo ndakaura baba imizvi ndakatopiwa muranga zasi unotipa mani ndatokupa tsika iyoyo manje muno munyika muno matini atidi munhu she has the right to make a decision. And I know that is wrong, not in my village. Simple as that, not in my village. She should make a choice. You have a baby. Muchine simbari ipi mimi lokungafadze. Lokungati mulonga amarapa vaita basi. mama musatanga Mari chembera. andina kupiwa kuti batai unde naye mangu zatanga mine ndakati mkwati nyaya ichainuka tine urombo nayo imunhu kuti kudii Akatuda bondo. ndikati ndopira umwe mudzimai ndakapindura kati aiwa andina zvakakupindura He's too toxic. Don't listen to him. Akaramba itano kuchaja. Ndikamuita nyaya yataura iwe mudasi. Antu amemarapa. Imimi nzinza nditsite munhu. Azvinwa. Kana 5 kuda kupasa musha wako. Pakanganisira. Kumbira yamarapa. Uye iwewe unongona kumarapa. Sevenzi marapa. ndoshuta Noise. Andikumboreke maraba. Andikumboreke. Maraba. Atifa ukuti ma-animals. Muzamba mendzimba dzino. Toka uta vanhu. ya ambuya ndakuregerera zvangu bati uchere chikomba mupire matepasi Waita sei? vachere chikomba vapire matepai Basi. Wewe sio usingatedza kutaura iwe usina mazima. ndopakaira maraba Maya aregererwa. Simuka yeni. Zasabhiza wakadzi. Utoona kubona serious. Sabu. Take note of this. Ndakazwa iyo ndokuona kutya maraba sei. Ayapera, nyaya dzapera. umukomana wanje imimi uyu anoti habvu imimi chataura namambo kuti ndibvise usaku pamusoro yanhasi
Sukai. Ajani. Yumwana wako Ila nasi baba yangu yesa mwana ni bwezi mimi atusikubali chikomba ili yangu kuila hizo. Iwo kubara kwa kucheza na kutamana kushika. Ayo ayo akaroke kai kuti tatwa naye. Koma yake kwa sababu mbuzi yenu ni kanwena. Mbuzi yetu wapi? Asili mtu ndokanda nanga ku. Panga pale pamsoro enda nanga. Ini ni chakamira ndi kuti ndikona na chakamira. Ndaka